Mr. Clever, please. Ghetto. I ghetto. I wasn't born in the ghetto. I'm getting blessed in the ghetto. I'm a ghetto boy. I can't hear in my ghetto. And even Akadisa Kwandova. And Tico Kwangu Cheche Kwandova. Ghetto. I ghetto. I wasn't born in the ghetto. I'm getting blessed in the ghetto. I'm a ghetto boy. I can't hear in my ghetto. Tasangana nemfana wechidiki musician tatireka timbonzwa kuti zvavamira sei vechidika vanogona kuchema kuti aiwa hatisikuwana publicity hatisuita sei tikati aiwa music yako ndio inokuita kuti uite usimudzirwe kuti usimukire but reka tinzwe kuti iye anozvifambisa sei mamudiki makadii makasimba zita ndiani Mudiwa Flint ndio zita rekuimba ya ndio zita rekuimbisa ndio zita rekuzvarwa naro rekuzvarwa naro Edwin Mudiwa EP handiti yeah mune makore makani ndi 21 yeah nice one music yamunemba ichinoripi drew kana kuti emotional trap but inenge iri under hip hop yeah chakaita kuti muchuze iyo zvamataura zvokuti drew emotional trap chii because vakawanda kavanemba sungura vanemba zimdance ende vafanira vachidiki sengezera renyu muno muzimbabwe vakatowanda vacho vari kuimba zimdance iwo chakaita kuti chaini ndio music yandoda kuti ndiimbe ichi yeah like zvafanana yandi kuti trap ine mamwe mabeats ekuti ndakamanzwa then even pakumateerera zvaindangofila nchimanzwa mabeats acho so then ndo zvakatuma nditanga kuimba trap because ndiri munhu unenge udo kuimba zviri emotional sana kuti ngandipinde mutrip zvavana drew nayo ndaifarira vibe revanhu veku-UK because ndiko inonyorwa stereki sana kuti arike ndimbozama ndikuona zvakambira sei then ndaizama ndona zvikutobuda vanhu vazhinji vakutonakirwa aisa madhara kana ratovhudza kuti saka music yako inotambirwa nevanhu here because isusu ana hip hop okay ya ndizvozvo zvafanana kugeto kwedu kune vamwe vakutondiziva kuti ndiriko but munongozivo semageto isi tichikutozviiti satauya kuno kuti mbototi vanhu vazhinji vaziva kuti mukomana ariko andikuona music yakawanda kana kuti iri popular munomu especially nemaradio stations izimdanso nemivafana vechidiki yenyu yakamira sei yedu pakaipa but ndikuona zvememanje zvazona ikuto ichiteerwa nevanhu zvekuti karamba chingopusha semapushira twitter taona tienda pamepu zvekutodaro bozi izvi zvafanira zvezvidhanso yatidzikire hip-hop yakutaka kunoteererwa zvememanje zo okay kufunga kwakwewo chakaisekaita kuti inyanyokompyuta kana tiende pasame level nezimdhanso chi chete kuti isakombe nezimdhanso inayo kuti zvavana dhanso pagona kugadzira 1 beat then beat oropinda navanhu kana kuti 25 vanhu 25 vese vachapushwa vese then vanhu vachabva vatsvaga top 10 then ndozaiza kuti dhanso izopisa manje hip-hop unogadzirwa rako beat uri 1 ndo panonetsa kuti uzotanga kupusha uri 1 ichi zinonetsa ndozonzovateererwa navanhu vazhinji saka dhanso izoita power okay saka enezviwane masingles mangani kuti maalbums mangani album asandani album but ndine rinonzi EP ndine ma-EP ndine 3 ma-EP kubva nditanga svika izvezvi difference iri pa-EP ne-album chi ndokunzwa pana achidika kuti handine EP ndoda kulonja EP yangu difference iri papi inini EP semafungiro angu inini EP ndinoti zvafana sei ndichida kubudisa album handingamhanya kubudisa album rese kawana zvava rine 15 matricks handingamhanya mabudisa ndinogona kubudisa EP rine 5 matricks 5 matricks anenge ari paalbum then anofanira kugara ataura zvichaitika chi kualbum riri kubuda then panozobuda album sezvalinga so you said you're 21 wakatanga izvi zvemusic music ndakatanga chirimba ndakatanga but kuprimary ninge 2011 chikurangarira ndopandakatanga music ndiri primary tichisa vanhu vaita zvekurera vanhu mabeats nemuromo vanhu vachinakirwa then zvazotuma ndizita zvekuimba pozana kuti akunyoredza mabeats nemuromo chimbozama kumboimbawo then ndozvaizotonditange kuimba saka uchitorememba zvemuromo zvacho zvawaita izvo zvinhu zvekuti haza zvekudhara badaonekawanikaonezati kuti zvogona kuti kauri pastage malirisi anogona kuzopera chaunga chakufana kwamba uchiti nemuromo sure but ina kuti zvizi zvazvekudhara sandasvikanganwa kuti zviitika zvinongozivo zvimwe but zvizi zvasanyatsobuda bozi ndinge usazviita
Okay. But kana uri mamwe mashows pa stage. Yeah, mashows ya tine mamwe atakamboita. But sakana uchimba ndikona kutaura nene wakatarisa pasi. Sakana pa stage ndiwe watarisa pasi tikavani kwa niko katarisa ino nyara wani. Pa stage kazhinji sometimes vanhu vanenge vari pasi saka vanenge vatarisa wozoimba kadai so kuti saka ndiwatarisa kana saka chintarisa ina ndisi pasi kani woza kuti isusu nemaviewers tione kuti uyo ndianonzi ndiyo zvikatasa katata ndiyo yakategerei munhu aitaura ari paSlyMedia. Right. Saka music yako unenyora unoita sei ende kana wainyora unonobvunza shamwari dzako here kuti apa shamwari zvinoita here kana kuti vandozokomenda yachi warekodi. Yeah, sometimes kazhinji kachona ndichida kunyora song then nditanga ndanobvunza mafia kuti chii chimboitika mazuva ano chiri kunetsa then mafia unobvunza kuti zvikunetsa nezvakati then ndapadini vataka kugadzira song ndapedza kugadzira song then ndipo ndine friend yangu inonzi OG Black ndiye munhu anondibatsira nguva zhinji then ndakanyora song anobvunza kuti ona wangu ndanyora song so then anobva ndizoti ona chiwa song yako igadzirise pakati nepakati inobuda then ndozvinozoitika. Yeah. Nice one. Then tichitesa pa music yako yo pane one here pa EP ma EP zautaura one single wangatoti iri ndo rakatomboita hit inozikanwa nevanhu. Yeah, zvavana ma first days changu taka uzo changu tangu unogona kujumana song yotombotendera zvekudaro pane mwenzi Mwari vakataura so yaiye vakambotendera zvekudaro pamaradio yatomborira. Yeah. Okay, chimboti pa chorus yacho kana malisa anoti chii pana Mwari vakataura. Okay, inonzi Mwari vakataura kuti kuchauya masata munhu akanaka pachiso nyangwe akashata trip 6 iyo yakuuya saka ndati ngwarirai saka ndati namatai. Yeah. Zvakangomera sei sevechidiki kuti wane chance yekuti warekodha single kana waita sei takatasa kana nyaya dzemaresources unogona kunyora kuita song yako unogona kuita mavhokals wakagara kumbora kuti anoizvapo but kuti uchipinda mustudio so urekodha song is it easy? Yeah, sometimes my first days usati wazvijaira zvine zvitorema but nekufamba kwenguva wazvijaira ungokwanisa kupinda mustudio kana kutorwa freestyle song yobva yatobuda iri freestyle. Okay, but mari dzavana kuchaja dziri favorable here senge kunemi kuma upcoming artist? Zvafanana sehip hop. Hip hop mari yacho inasiyana nezimdanzo because hip hop unogadzirwa beat rako then ubva wazorwa mavhocals saka zvekuti mari yacho sometimes inenge ichidedzera semageto idza pane pakaipa. No, but kana mizongorekodha zvinenge zviwane song here ine vanhu masongs ane mavideos. Yeah, zvamai ndine inonzi geto ndora ndine video sofa zvamai manje mamwe ese asanda nemavideo geto ndora ndingonaro. Panyaya dzekuimba idzi toziva kuti maparents kazhinji hawanzozvikurudzira mamwe acho anononoka kuzviaccepta kuti mwana wangu akuimba. Iwo Flint uchiimba maparents akatanga kuti chii? Like my first days uchitanga muchembere atanga chambokusimbisa achikuti zviriko chichichi zviri zvinoita ramba uchichinga then uzikateme kuti muchembere asvika pakuti siyana nazvo hazvina ana future hapana kwawaenda izvi pamwe zvinenge zina future iwe kana vadzisa zvine future here zvemusic bozi zvafanana nii ndakamborambidzwa kuimba but ndazongoverikana nda kutanga kuimba futi saka radza chipo chitori mandiri. Yeah. Saka ndambudza kutaura kuti une shamwari yako anoita zvemusic futi? Yeah, shamwari yangu anoita zvemusic futi zvekuti ndianozonditora mamwe mavideo zvafanana vhidhio randakabva kuburitsa ndiakanditora. Anembo iyo hip hop? Yeah, yanorwa amapiano yani anzi maclub bang. Yeah. First single yako yakabuda paradio gore ripi kana uchiri kurimba ende paradio station iyi? 2014 pa FM. Okay, pawakanzwa ichirira wangaunzwa kuti ichaurira here kana kuti zvakanga zvakamira sei? Pawakanzwawo song yako ichiwana airplay wakaitirira uri kumba kana kuti uri kwaunga uri wakanzwa sei? Ndakatoshamisika because zvaitoitika ndaitowacha ndiri panze towacho then ndanzwa pane mwana kulesi yangu then abva ngobuda panze but Flint yaunzi song yakurira paradio ndakatoshamisika ndaromhanya kutora mafoni tanga kuti rekoda song ichirira paradio zvino mangwana ndakatoswera chitofilisa team maraini nechiti haidze munze nderera paradio zvotika audio kakazototendera kupfuura song. Wakatendera kupfuura song but at least beat rako kana raibudawo zvaro nezita rako richitaurwa ipapa. Atiti
kumaperedzi akati chipa akanzowa pawakateeresa kuti ndini uyo ari kubuda momza wangu ndizuzu handiti no Flint saka wati wane one song chete ine video chiti kuneza kuti masongs ako akawanda awane warekodi mavideo so manje pakaipa panaudzi mari mavideo tuinzwa wabudisa video panotoda mari video ribudira kanaka zvafana bozasiya zvekuti ungosaurora video ndiri pasi pemuti hapana zvezvanenda mbobudisa zvafana sehip hop fana unyasoratidza semunhu ararama life yehip hop style samanje zonguti uri pasi pemuti hazvibudi saka ficha tinge chida mai mavideo achona anenge achitodidzira mari zazoti pani pakatoipa nyaya dzemusic dzinenge dzakataudzana hip hop zvinechi kazhinji munongopa maforeign artists mana america uchiti vakawanda vacho vanenge vari involved mumadrugs iwe unotora madrugs zvoita semadrugs handitobati madrugs rambo mazama ndapita chinhu chapenga vepapa haana kuti handizvidi siyane nazvo hazvisi zvangu isoba sei chete shamwari dzako dzinotora dzitori because mageto its aparara kauko ichokwadi ichocho uye unozviona sei panyaya dzemadrugs zvafanira ndi friend yangu endeimba nayo izvi zviri kuti izvo zvatoadicted nemadrugs zvekutodaro zviri kuti even mukatotanga kutora nyaya naye anenge achingorasa nyaya apa munhu kuti ndakatombondivi munhu ndakatanga kutoimba naye ndisanda kuimba nemumwe wangu andanaye izvizvi so zvinotondorwadza kuti kuenda vanenge achita sei saka wakambozvitiraya zvakanaka chii chinokupusha kuti utange kuita zvemadrugs kana kuti especially mumageto unit ere neti kazhinji kachiona vanofunga kuti ukarova madrugs ndikuti uite confidence vasingazoti confidence ndikuti uzvituma wego kuti uite confidence saka ndo zvinoita kuti vazhinji vanorove madrugs kana munhu akatanga kuita zvemusic anoziva kuti anoita kakapopularity so tanga kuzivikanwa nevanhu achiita sei vada kuchinja kalifestyle iyo zvakakumirira sei unogara upi anogara kuglenview kana vari kukuona sei kuglenview zvafana sekuti vanenge ndakakurirawo ndizvozvo bcause pandofamba vanenge vachitoita mamonero mukomana zvori kana kuti pfura neshena zvava kutonyadzisa zvori pano pakatoipa pane munyaya yatotaura nezvayandakaverenga mupepa chinzi Flint Flint abatwa nemukadzi wemunhu titaurewo zvakafamba sei zvoitika munhu haasi mukadzi wemunhu munhu wekuti ndongowirirana naye ndiyandibatsirawo kazhinji nobhadhira mari dzekumastudio saka pane vakomana vakarwadziwa then vabva kuti vachiti mukomana tiramusvibisa zita ndo zvakazongoitika bva vatenga kusvibisa zita kugadzira nyaya yekunyepa then mumageto isi zvori maraini vakutondi ndiye mukomana wekudana nemukadzi wemunhu chichi but anga siri mukadzi wemunhu anga tongori munhu aitongondibatsirawo zvake okay aikubatsira kana kuti anokubatsira pakuti uwane mari kana maresources ekuti urekodhe music yako but uchamwari wenyu wakataka sei kuramba chete kuti abudana ndiraudza kuti uchamwari wenyu wakataka sei munhu wekuti zvafana mastreets echifamba chirwa maround zvafana ndine masongo anga andingandifone echingofamba chingosindira munhu isanenge ndaona then iye ndakangomudedza umwe musuwo then abva tongodayira ndamusindira masongo angu then abva noti une chipo chichi sari kwanisa kuzongokubatsirwa hangu zvese zvavanongochera unondiudza then andakoti amanake zvadzora wepapo atingondibatsirawo svika izvizvi pakazotizawo nhau yekuti vananga vangotora nyaya dzake vachimunyepera saka iwe paikubatsira wamubhadhirani inini tengobatsirana zvafana kutikete wemashows aitorawo mbishana kana dzimwe ngwana usatombotora bozi munhu kuti anenge achingobatsira saka tingati anga akutoacta samanager wako asi ndiwe kugrandview wamunogara saka vanhu vemapepa anonyepera kuti Mudiwa Flint akabatwa nemukadzi wemunhu tonzi wakatorohwa kuti chii chakaitika ivava mumageto isi anenge angogadziridzawo nyaya bose vanhu vanenge vachirwadziwa zvemurume munhu hapana saka iwe waitinda kumba kwako chinoti munhu ari simba musi munhu andibatsira ndikuona muni maibatsirana ubatsirana saka manje zvinezvi utoa kuti hasisipo achagara kumaraini kwenyu saka wakubatsirwa nani panyaya dzemisi naizvozvi kuti pakatongoipa izvozvi nechimwe nemwe wangu chitongoitira kupusha kuti zviite saka une Facebook page une YouTube channel une chii paunopusha maworks ako pafacebook tiripo painstagram payoutube twitter zvavanoenda painstagram watinyoti Mudiwa Flint Captain Africa kana kuti Mudiwa Flint CA
unobuda paFacebook ndizvo Mudiwa Flint, paTwitter Mudiwa Flint CA unobuda, paAudiomack futi tiripo wanya kuti Mudiwa Flint una zvinhu zviripo. Okay, ndipo unoedza kuti upushe music yako. Yeah. Pamashows sekutora kwamboita kuti munomboita mashows music yenyu hip hop vanhu vanoita ndichikumbira nezimudhanzo unogona kutodza kuti kune zimudhanzo clash anana vachitaura imimi yenyu gigs anenge akamira sei? Yeah. Ndizvozvo like isusu zvedu zvichazosiyana nedhanzo maitiro ainozoitwa zvedu zvinhu zvezvinhu zvine order. Zvinhu order. But vanhu vanotouya here zvame manje vanhu vari kuuya izvezvi. Because zvafana izvezvi kati because datotendwa hangu zvafana even madhara mazhinji arova music yehip hop, mamwe vaita kuti maartist mazhinji akaita kuti mafans mazhinji ezimudhanzo auye kuhip hop, satomatenda kuti zvinhu zviri kutoitika because zviri datoitawo kuti mamwe mafans atouya futi kuhip hop nekuda kwangu. Okay. Mapromoters anokuitawo sei? Vanonyanya promotere hip hop andimise mamisenzi ndimeka kuti unoona kuti ndipushe maworks eda. Ya zvame manje mapromoters ariko zviri pa2 anombouya dzingobva kutsikira dzimwe ngobva otombokubuka zveupenyu vese. Kuita mamwe anoda kuitisawo zvatonge zviri pa2. Okay. Pamasongs esa wanyora yako yaunoti ndo favorite yako ndii? Ndikaite favorite ndinganyepe because yese ndakatomanyora tozvibva pamoyo. Pakashaya here vanobva kuti but alright, tongoti inokufungidza kamwe kaincident kanoenderana nelife yako isong ndeyekuti like ikanzi amai vangu. Ya iyoyo zvinhu zvekuti ndakanyora zvaitoitika zvaitoitika through ini namai vangu, mune kuti ainditsura ichitomboramba achiita nharo saka zosvika pakunditsamwira ndanoti kutsamwira wanoenda namuchemberi kunogona kuvhara zvinhu zvakawanda zvishuwa zvinhu zvakawanda zvinhu zvakutovharika saka ndinenda ndanovakumbira regerero vanondinzwawo then ndoti vachirika chinyatsoimbira song vanyatsondinzwa zvishuwa kuti chita ndakatadza ndakakanganisa. Okay. Chimbovaimbira tinzwe. Okay, ronzi imi amai vangu, I'm sorry mama, sorry musachengeta chigumbu kamoyo menyu mune bunduye. Imi amai vangu, I'm sorry mama, sorry musachengeta chigumbu kamoyo menyu mune bunduye. Kutsamwa kwenyu kunovharisa zvakawanda, mumasitwitsa pana chiri kubuda ndiri kupanda, vanhu vondishora vondiona semuranda, chese chandabata pana chiri kumboshanda, misodzi yenyu inovhara zvakawanda, mufaro wenyu ndiwo badza rangu. Ya pavakaudza kuti ndauimbira song vakati pane pandakazovafilisa yangu trick vakatobuda musodzi zvazvanoshamisa ndanoti sazviona ndakatadza. Saka relationship yako namai amira sei? Izvezvi yapo izvezvi ndakwanisa kuudza ndido chakaita chinibatsira. Saka vada kuwana Mudiwa pasocial media vanokuwana sei vachida kutsvaga music yako? Okay. Like muenda paYouTube ndine account yanganzi Mudiwa Flint CA, yandipo munoona matricks angu ese ndipo paari mangosicha papo munongomaona matricks aripo zvafanana izvo ndine trick randakabudisa redrill rakanzi nyaya dzemweya. Ya mumbo mangoenda muri fila ma1. Anditi pama WhatsApp unombotumira vanhu here song aripo WhatsApp andotumira magroups aripo ndagadzira. Okay. Wakasununguka here kupa vamwe nhamba dzako vamwe maviewers vanogona kungachida kuona kuti rega timbozoti vambofirawo music yake? Ya zvinezi anamba tovapa mapitins 078 416 4872. Anditi Mudiwa Flint, what is your last message kumaghetto youth anoteerera music iripo? Ndongozoti mana musamire kuteerera music mana rambe muchiteerera ndokutiende mberi zviri mangwana tirasimudzira nyika yedu nemusic yedu. Anditi next show iriko rini yehip hop kana kuti event yamakaronga imini? Apa tina tofanira kuita kuGaborone Botswana. Yeah. Ndiri kuti muri kuita zvari?
apa sandapiwa maupdates because mwangu ndangachifambira nyaya dzachona then angondiudza kuti show iriko so then mapapers achona vatosainirana zvendangosara ngopiwa date then tobva taenda. Right. Tichivhara show yako ibvopa mavocals tinzwe kuma followers ako tinzwe. Okay. Apa nichivapa ipo unopa yawo yaunongonzwa kufunza kuti vavapa evening kana muri kugigi vanotaka kujamba makumbo mudenga vachisechwa zvavo. Alright, pane inonzi nyaya dzemweya but haringandiro inonzi chimana cherepo. Pane inonzi chimana cherepo inonzi memuchisaiza vanhu musingaziye vanobva kupi, memuchisaiza vanhu musingaziye varidzi verep chimana cherep chimana cherep memuchisaiza vanhu musingaziye vanobva kupi, memuchisaiza vanhu musingaziye varidzi verep chimana cherep chimana cherep mastreets ndinge ndaloka makizi ndakanda nepamugodhi memuchiganza musina chaminacho muchifa yamablanks type inesa wachimbara chida kupusha time teerera unzwe nyaya yako wangu pano pagrime yo siboy mdwa Flint.